Kazwai sangano dzenamwari tinotenda Mwari nekuti chengeta vachiti chengetera basa ravo. Ndinotenda kuti isu sevanhu hatina tsika yokuchengeta chinhu chisina basa kwatiri. Handifunge kuti mandinzwa kana tatoita ng'ombe ichifanira kubereka, ikasabereka kwenguva yatakatarisira kuti inofanira kubereka, tinoipfudza. Ndinohla zvikuru kuti ndiMwari woga anochengeta vamwe vanhu vasina basa. Kuti pane vanoimbira handipo, uri kusakadzana Mwari. Pane vanobvisa kudevelopa nzvimbo handipo, muri pecheche yaMwari. Pane hapana bandiri asi ndingoripo, asi ndichichengetwa naMwari. Mwari wekudenga anofanira kuvhundusa mwoyo wako kuti ini Mwari ndiri kumbochengeterwei. Mwari wekudenga ngatikomborere, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, vaite henyu nekuti kuvapo kwedu kunyange tikazvironga kunozadziswa nekuda kwenyu. Tinouya munyasha dzenyu dzine zano guru paupenyu hwevana venyu. Ko zvino tichazarura ndima duku kubva mushoko renyu. Ngaive huru muupenyu hwedu, ititungamirire kukuponeswa kwedu. Mutisimbise mugwendo uku, tifambe tisingatyi muzita raJesu. Amen. Timoti wechipiri chapter 4
Timotheo chipiri chapter 4 verse 7. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu. Ndapedza rwendo rwangu. Ndachengeta kutenda. Ndakachengeta kutenda. Dai Mwari vakakomborera kuverenga kwezwi ravo. Nawo ndi Paulo anonyora tsamba kuna Timothy achimusimbisa pamusoro pebasa rekushumirwa kwevhangeri nekuchengetwa kwekutenda kwaJesu. Saka vanodzidza vanoti iyi ndeimwe yetsamba dzekupedzisira dzakanyogwa naPaulo akuoneka nekusiya nyika ino. Haasi kunyora tsamba achisiririsa. Muri pasanga zvenamwari. Ari kunyora tsamba akazara nesimba retariro. Ndiri mukaranga. Saka ndikati kurwa handinyasokurwa sekuti tarwa. Muri pasanga. Saka Paulo ari kuti ndagwa kugwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu. Ndakachengeta kutenda. Paulo zvaari kureva vana vaMwari ndezvekuti mugwendo uku munogwiwa. Muri pasanga zvenamwari. Mugwendo uku haisi nyore, hausi mutserendende, munogwiwa. Saka kune wose vasingadi zvokugwa mukati megwendo uku havazokundi, nokuti Paulo ari kuti ini ndikakugwa ndagwa kugwa uku. Iye anoti kugwa kwakasiyana siyana. Muri pasanga zvenamwari. Vamwe vakagwira minda vakaiwana, vamwe vakagwira madzimai vakamawana, vamwe vakagwira varume vakavawana. But Paulo achinyora anoti kune kugwa kwakanaka, ndekwe kugwa uchigwira kutenda. Muri pasanga zvenamwari. Paulo munomuziva here chechi yaMwari. Paulo akasangana nenjodzi zhinji nokuda kwevhangeri. Paulo aisanetsegwa zvimwe zvinhu, akavhiringirwa vhangeri raMwari, asi anoti mazviri zvose ndakagona kugwa ndikasara ndakachengeta kutenda. Zvaari kureva neumwe mutauro ndezvekuti tinogona kugwa tikasara tisisina kutenda, isu tichigwira kutenda. Ndiri kudzuka saka tsvoda Mwari. Dzaiona waMwari kutenda kwatakapuwa naMwari hakusi nyore. Kutenda kune zvinokugwisa zvakawanda. But Paulo ari kuti mukupera kwazvo ini ndagwa kugwa uku kwakanaka. Ndapedza gwendo rwangu. Muimbi weruyoti rimwe zuva gwendo kuchapera, izwi richandidaidza zvikanzi ndichapinda muigwa riri pedyo kuti ndiyambuke nyanza. But mubvunzo mukuru ndewekuti panopera kugwa kutenda kunenge kuchipo here? Paulo munomuziva here sangano? Paulo ndiye anosungwa rimwe zuva naSairasi vari mukati metirongo. Paulo anotanga kuimba nziyo, kwete dzekuchema pamberi paMwari, asi dzekurumbidza Jehovha. Muri pasanga zvenamwari. Vakaimba varume avo vari vaviri kusvika kudenga kwashaya rugare. Mwari akatuma vatumwa vake vakaenda vakanozarura jeri. Muri pasanga zvenamwari. Anonzi Paulo ndiye anonyora tsamba yekuna vaFiripi. Anonyorera vanhu vari kuzhe kwejeri, iye ari mukati. Tsamba yaifanirwa kunyorerwa nevari kuzhe ndiye yaanonyorera vari kuzhe. Oti farai munazve nguva dzose, ndinopamhidzazve. Ndiyo meseji yaaifanira kuimba nayo. Iye ndiyo meseji yaari kupa vari kuzhe. Muri pasanga zvenamwari. Kunoi vaimusunga vachimusungira kutenda vakagara pasi vakaita analysis. Vakati varume zvinenge zvisiri kushanda kusunga muchindawo. Kwanzi vakagara pasi vakamudaidza vakati taakukuuraya. Kwanzi akati kufa ndirini, kufa ipfuma, kana ndikafa ndiri mumaoko aMwari. Kwanzi vakati muregei ararama, akati kurarama ndiKristu.
Mandasanga ndiye kunyora tsamba Paulo kana uchingoverenga bhuku rakanzi Acts of the Apostle kunonzi vakapedzisira vakuti varume ava vakashata. Paulo ainyora tsamba ari kushe asungirwa kunamata, ainyorera vanhu vari kunze. Pavanopedza kuiverenga vaimira paJorodhani. Vanzi vakati chimusungai nemurwi budu waMwari uyai. Ndimi mungatibatsira kuillustrata nyaya. Saka masoja enguva iyi vairinda majeri vanga vasiri vanhu vemanga-manga. Uri kusanga? Ya. Saka Paulo anga akasungwa nemunhu anohlisa. Vanototi vadzidzi vakatanga kuti zonzi tomusungirira nemunhu anomurinda. Anopota achiregulata kunyora kwacho futi. Kana zvichibvira nekutomurambidza. Saka vanhu vanodzidza Bhaibheri vanoti vaEfeso chapter 5 ndeimwe yetsamba dzakanyogwa Paulo akasungwa. Muri pesanga? Chapter 6 sorry. Itarisei pavhesi ya 12. Kana mukaitanga pavhesi ya 10. Pavhesi ya 10. Saka vanoti hazvizikamwi. Ndofunga kuti vadzidzi veBhaibheri vanoti dzimwe nguva ndofunga mugadhi jeri akavata. Paulo ndokusara akasunura. Musituation yaPaulo akanga asingaintimidate nesituation. Kutenda kwaPaulo kwaitonga situation. Paulo anotarisa mugadhi jeri. Muri pesaka zvonamwari. Otarisa ataya yake. Akati chii chandingadzidzisa vanhu vari kushe. Muri pesaka zvonamwari. Nekuda kwesituation yandiri mairi. Paulo akasungwa. Gadhi jeri akavata akanga akanzi unofanira umungwarire asaimba. Nokuti akamboimba rimwe zuva kukaita nyakanyaka. Saka haafanirwi kuimba chero mumwoyo. Saka aita akangotanga kungogomera tenzi muchanzwa ndoimba. Uyo aimubaya negokora kuti haufaniri kudero. Saka vanoti pandofunga anga avata. Ndobva Paulo amuka so akasvinura ndobva atarisa. Ndobva anyora vaEfeso chapter 5. Itange izvo chapter 6 sorry. Pavhesi ya 10. Verse 10. Yes. Pakupedzisira ivai nesimba munashe. Pakupedzisira ivai nesimba. But simba renyu musainvesta mueconomy. Musainvesta simba renyu mupolitics. Ivai nesimba munashe. Andeipa sasa. Nomusimba rake guru. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo. Ari kutarisa mukadzi cheri. Ari kuona kuti muchinda uyu pabasa rake anogara akapfeka nhumbi dzebasa dzose. Hamumbosangani. Hakuna musi waanombovaraigwa kuuya kubasa asina shangu. Anogara chero kukapisa nhumbi dzebasa anani. Paulo ndobva ati maKristu anogona kudzidza akadetsereka pamugadhi jeri. Akati shongai nhumbi ngani dzose dzekugwa nadzo. Yes. Nadzo dzamwari. Dzamwari, yes. Mugone kumira dzichakubatsirai kuti mugone kuzomira. Mano adiabolo. Kana makugwa namano adiabolos. Nokuti hatigwi nenyama neropa. Hatigwi nenyama neropa. Asina vabati. Yes. Navane simba. Yes. Namadzishe enyika eri marino. Tinotenda isai chigumwe mbishani. Paulo ndobva atarisa mugadhi jeri. Akati inini I was an army by myself. Ndainamatigwa ndodotumwa kuti ndaunouraya vanhu kwete munhu. Saka uyo andakasunga naye uyu. Mazuva angu ekare ndanga ndisingaverengi izvi. But ngaatende kuti handichagwi nenyama neropa. Ndobva anyora pasi. Akati handichagwi nenyama neropa. Hondo yedu yakati kwirirei mbichana. Handichagwi neuzvu. Ndaakugwa neanomutuma. Ukaona uchiri kuita door to door kuvhunza makuhwa uchiri sure shamwari. Mandidzwa kuti ndakanzwa kuti ndimi maidaro pacamp meeting ndakatozinzwa kuti makazvidaro takamira paJorodhani kuti inini here vasikana. Ini ndakangonzwa zvitaurwa nana mai nhingi onzi alright. Ndabva pana mai nhingi vati ndimi maidaro. Ukaona uchiri kugwa nenyama neropa uchiri sure. Paulo ari kuti hatakadini taigona iyi yenyama neropa but takaisiya nokuti iduku. Pedzisai budu waMwari.
asina vabati yes nevane nevane simba nemadzishe enyika yes eri marino yes nemwe yakaipa yedenga ndo vatinogwa navo ivava handei pasasi saka yes torai nhumbi dzose dzokugwa nadzo dzamwari kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa nokuramba mumire mapedza zvose pasasi torai naizvozvo yes mirai makasunga zviundu zvenyu ndobva atarisa Paulo nezvokwadi ndokutarisa Paulo ndokuona mukadzi chena anogara akasunga belt uri pasangana akati vatendi vanofanira kusunga zviuno zvavo nechokwadi nebhanire rechokwadi uri pasangana zvona mwari ndakupedza rikaindi ndibandidana Paulo ari kuti hakuna munhu anonetseka muupenyu somunhu akapfeka bhurugwa rinodonha hamuzivi saka Paulo ari kuti kutenda kwevatendi kana kukaita bhurugwa rinowa vachaita nhamo panyika ino saka kutenda kwavo kunofanira kusungirigwa pavari nechokwadi havafaniri kunotenda zvose zvose hamusinzwisa ngano zvedamwari vakambotamba chikweshe nyaya iyi munoihwisisai hakuna munhu aigwadza kutamba naye chikweshe semunhu ane bhurugwa rinodonha chero achigona hakuna zvazvaishanda mukamuita kipa anoda kubata zvinhu zviviri anoda kubata bhora anoda kubata bhurugwa mukamuita striker ane zvinhu zviviri anoda kutsigira bhora anoda kutsigira bhurugwa mukamuita defender anoda kudefenda bhurugwa anoda kudefenda bhora hamuwindi chero muchigona sei Paulo akati mazuva ekupedzisira tikaita vatendi vane kutenda kusina kusungirigwa nechokwadi vachatamba pamichato vacharova makuva vachanamata vakafa ngavasungirigwe nezvokwadi pedzisa munhu wamwari naizvozvo mirai makasunga zviuno nezvokwadi makapfeka chidzitiro hana dzevanhu ngadzirurame muri pasangana pazasi makasunga pashoka dzenyu kugadzirwa kweevhangeri yorugare pamusoro paizvozvo makatora nhoo yekutenda yamungagona kuzima nayo iseyo yakaipa tinotenda vanonopedzisa pazasi kwasara kunonzi mukadzi chero akapepuka tsamba yapera kunyokwa akati Paulo takamurambidza kunyora tofanira kumurova ndinozoibvarura ndamurova bva ati gainitange ndaiverenga ndokunzwa achipachinzi hatigwi nenyama neropa akati saka muchinda uyu haasi muvengi wangu nokuti ini ndiri nyama nei neropa muri pesangana akatarisa akaona hembe dzese dzanyogwa pavhesi iye akadzipfeka but chaasina ndimwari wemuchinda uyu akati shamwari ndazviona ini pandaverenga kuti hausi muvengi wangu asi mwari waunonamata ndomugamuchira usei Paulo akati sunungura apa pasunungura ndobva Paulo amisa maoko pamusoro varidzi vejeri vanodzoka vanowana paine shasha mbiri dziri kuimba ndamirira Jesu kumuchingamidza jeri rakakonewa kudzima kutenda kwaPaulo saka Paulo anozonzi chimuregai saka akubuda achiziva kuti ndaakunozorora kusiya nyika iyi anobva anyora kuti varume ndagwa kugwa kwakanaka hama yangu ndokumbirawo nenyasha dzamwari kuti panopera nhoroondo yeupenyu hwako kuverengwe vhesi haana kuvigwa kumusha kwake akavigwa Romasi tsamba yakasvika vanhu vakati vapedza kuchema tsamba ichiverengwa vakasumuka vakaimba guyo gwetariro wadini hama yangu kuti Mwari ambokudetsera ubve pano wakabata kutenda ugwe kugwa kwakanaka Mwari wenyasha ngaave nemi Mwari wenyasha ngaave newe ngatinamate baba vedu vanotida vari kudenga ishoko razvokwadi unoti mukristu muka tenzi unoda kukutuma nenhovo nemunondo mumavoko moti iva gamba utarise mhando Paulo ari kutidzidzisa kuti kutenda kwedu tinofanira kukuchengeta tigwe mukati menyika kugwa kwekuchengetedza kutenda evanei vana venyu tichabva pano tichienda mumirimo yedu tichabva pano Mwari tichienda kuzvikoro nekudzimba dzedu tokumbirawo mutipe simba rokuchengeta kutenda mugotirangarira Mwari mune zvose zvatichabata
senyika, semhuri, and as individuals, tipei simba raiva muna Paulo, nokuti kuuya kwenyu kwava pedo. Nyasha dzenyu Mwari, rudo rwenyu nerugare nekuwadzana kwevatsvene zvive pamusoro pedu nhasi nokusingaperi muzita raJesu tinokutendai. Amen. Mwari wekudenga ngaave nemi, akuchengetei dakara tichizosanganazve. Ndamirira Jesu kundichingamidza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakaenda kukatirira. Ndamirira imwe Jesu ndakumirira. Ndinoda kufamba munyika yoyedza nevana vaMwari wedu, nekoyemba apote tafamba weruponeso rwa Jesu. Ndakumirira imwe Jesu ndakumirira. Peanima korese ticha sopinda kumusha Yesu akadzidza kunyika yakanaka ticha zorora kumusha wa Jesu kudenga. Ndakumirira imwe Jesu ndakumirira. Makambonzwa yerene ndikaita mambo ayo asina makumbo nemure yayo yakazara rufaro nyika yacho haitazochemberi. Jesu ndiye mwenjewe uyamosha, hakuna usiku kana na urombo. Moyo yetu ili kunangisira kupenda yamusha usinga chemberi. Kutari niloko shale uyamusha Jesu akayenda kukatirira amazambara inarama anokosha ticha hapina kanata ponesa. Jesu ndiye mwenjewe uyamusha, hakuna usiku kana na urombo. Moyo yetu ili kunangisira kupinda yamusha
Dai Mwari vanga kukomborera vanga kuitira zvakanaka. Can we go together on the post of prayer? Can we meet a gatesman and gather the strength the gatesman? Tifukidzwe nesimba romunamato, tiwande mumunamato. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kuneni mananda andibata chiriko champupuri, ndirigeiwo muponesi dakara kwa nyarara. Ngatinamati Baba wari kudenga tinomutendai ne the story from the Lord's Supper, the last Holy Communion. You decided to go via Gethsemane. Titenderei nesuwo tibude mdzimba
tiende kuGethsemane nemhuri dzedu, shamwari dzedu. There Jesu akaiswa machains, and yet the strength of prayer, he could easily break them. He was in the care of God. Jehovah saiva nesu Israel ngada maive naye, because he had learned to trust you in prayer. Nesuwo tinotsvaka batsigwa nemwe kuonekwa panzvimbo yemunamato. Vaine vana venyu mukukumbira kwavo, zvese zvavanotsvaka as they come to the post of prayer. Vanzwei, vamwe vanoshayikigwa nehama, vamwe vanorwarirwa, vamwe ndivana baba vatambudzika mumabasa, vashaya chekupa mhuri, vamwe ndivana mai tambudzika nekuchengeta vabereki, kuchengeta vana, hazvikwani mumba, vanozvikombera nemamwe madzimai, vanoona vasina chiro. In the strength of Gethsemane, the place of prayer, tinovaisa pamberi penyu, inzwai kunamata kwavo. Toda kunamatira komana nevasikana in the modern challenges, advanced challenges dzinovaita vex their world views, maonero neunderstanding yavo yeupenyu inogadzikwa newakaipa. Vabatsirei in the strength of prayer, kuva neview yaKristu nepfungwa yayo naKristu. Kunamatira tungamiriri in different places, my business people in different places, nemachallenges economy nenguva dzatiri kurarama. Toziva kuti hazvichafi zvakanaka, but can you pull them through as you allowed Christ to pass through right from Gethsemane aine machains to the house of Caiaphas, kapinda kuna Pilate, kaenda kuna Herod, kadzoka kuna Pilate, chirevo chikatemwa, mutongo ukapiwa, akafamba akasenga muchinjiko all the way achizobatsirwa kusvika Golgotha, akatendera kurovegwa nezvose zvaiitikwa kusvika zvose zvaitwa, akazodaidzira now it is done. Tese tigone kuita pass through the stages of our life as we move in this world in the strength of prayer. Wanamatira vose chikomborero cha Jesu chiwe nawo muzita raJesu. Amen. Amen.